Comrade President, Acting Chairman Wewo Veterans Association, Comrade Mandichimene Vataura, Comrade Chinotimba Vataura, Comrade Nyaruwata Vataura, Savataura, Vangavaki Taura Vakamiri Ramawo Veterans. Mumwe wangu. Ini ndataura chinangwa chataurira pano kuti kwete makarwe kumvura makarwe kurwizi kwete muwanhu anojawana makarwe kupi kuwanhu kwete kwete ZANU-PF harisi dziwa remakarwe Pamberere ZANU-PF neutongi hwava Mugabe pasi nekutyisidzirwa musambotye mazvita